chiripo amana Mwari tinoraramiswa chete. Isu tinoyambudzwa nengoni dzaMwari Baba, vadzivisi vangavepo asi havana simba. Chokwadi chiripo amana Mwari tinoyambudzwa chete. Vaseki vaya vonyara tarisai yamawe, tave miri kwemiri tinotenda yave. Vadzivisi vaya vonyara tarisai yamawe, tave kuseri kwekuseri tinotenda yave. Icheza mazimba kudzwai, ndimi mune mbiri yose, kudenga nepasi, nezvose zvamakasika Baba tinorumbidza.